Penyu ndakapinda so ndapera mushoshano chapura iri pakati paItai Abel na Silent Tariro Jaji. Nyaya yachipita pamberi penyu pano ndakaisa ilani yekuti Tauro. Jaji akati Abel, nyaya ndeyekuti wakatora Tauro reMwana wangu mudiki. What is it? My $5. Zvisina $5 still. Wakati unaoto waende kunachiremba ukaone kuti machira kuti agutsikana kuti machira akatorwa ana kuti Matauro nebhibhi ngazvisare pano then tukameda vanounza munhu vatipefuze taenda kuseri kwechirongwa chiremba apembera chiremba watsanangura kuti ndaona Silent Tariro Jaji akatora zvinhu zvisiri zvake zvemwana mudiki zvisingabvumirwa mutemo. Saka zvinhu izvozvo zvinoda kucheneswa zvisati zvadzokera kuna Itai Abel nekuda kwekuti Silent paakatora akanga achitaura mashoko asina kunaka zvakazodzikwa muwengi akazoita zvaakaita zvinozosimudza mhepo nehembe idzodzo zvese kuna Silent wacho nekuzvitakura kwaakaita, asi iwo hapana zvavakaitirana zvakashata kunzika kutukana ikoko nekuzotora kwaakatambacho. Saka chiremba anoda mbudzi yekuti hembe idzodzo dzichenuke. Saka zvoitwawo neumwe munhu asiri iwo pakati pavo mushure mekunanga mukatukana waii. Saka iwe Tariro nditariro ndipi obvisa mbudzi mbiri, one yakwachiremba one yakwamambo yekurisira nyaya dzako. Saka utore zvinhu zvewana zvine macomplications handiti, nekuti ukatora zvinhu izvi mangwana unotozoona wakuzobvisa mombe chaivo. Saka zvichiri padhuze woona kuti wakasika kutsvaga izvozvo mbudzi mari ma40 saka unoyarini unosungirwa ndidaro kuti zvipe nokurumisa. Aiwa iwe hausi kwarwadzirwaka wakashereketerwa mwana wawo idare riri hausiri payo idare action yako iyo yakaita izvo tokupa 1 week totsvage mari iyo $80 wouya nayo utachiremba azondotenge mbudzi yako nekuripira dare. Hazviitwi izvozvo kutora mbatya kunyanyanya dzewana dzerusvavo. Nemari yachiremba hawana kutobhadhara hawana chipiri chachiremba. Wakazvipinza wega mumaproblems haisafanawo usvipinza kana uchitotora iwe wainesana nemukomana uyu naItai waizondotorere hembe dzemwana munhu akauya akatora hembe dzemwana wako wakatakura uyu unofara here iwe? Tiri kubvunza kaiwe unofara here vanhu vakauya kutora hembe dzemwana wako otora hembe dzavo matukana imimi otora hembe dzemwana wako wawakatakura wangobva mumubeu zvaro unofara nazvo?
unoti chikonzero chigei atora nditi ari kudei kundoite chipa mwana wangu. Tokupa 1 week, next week Friday wauya nemari igozotipedza wotondotaura nemurume wako. Arimo here murume wako muno? Arimo. Ndokuti murume wako ototomutaura next week Friday wouya mouya padare iroro anouya ne$80 ekuti dare iroro richenuro. Then mari makosi edare rako imari mari makosi yangu yakamira kuti $40 yanhasi nene $45 ndakashandisa pakutanga. Iwewe ndiwe wade nhama yawo muchibatana mazamu matundu emudzimba wemunhu ende soko. Ndiwe wakonzeresa zvese kuti waitamba nemukadzi uyu kusvika pasi panopfuuridzira. Saka dare anova udani iyoyo. Tauro nyaya yacho kwatakuuta zvikanza izvozvo zvikanza ndinga chandakaona chawakaita. Asi wakataura kuti waibata kubata muprofita angaone zvekubata kweyo. Angatoone zvekuti maisadanana imi asi kuti iwewo ushamwari hwacho waipfuuridze. Mambo izvozvo aifanirwa kunge abvisa mbudzi avo achitoripira zvene mukadzi wake kuti zvinhu zvacho wakapfurikidza pana kuitira akadaro kubata mukadzi wemunhu dumbu rake muchipambadzira. Saka zvokuti waifanira kutorimba futi nekuna mambo kuti zvazvitenderwa zviitwe urasisa tsika. Unobvisa mbudzi inouya kudare makosi hapana makosi anobhadharirwa umwe munhu, but iyo kutamba uchitamba nevakadzi vevanhu havakunyangadzira mukadzi wako mwana wako nematambiro aunenge uchiita nevakadzi vevanhu unofanira kuziva kuti pane malimiti. Saka dare rinofanira kuti unozvionera makosi ako awakazvitangira uye wobhadhara mbudzi kudare kuita kuti ushamwari ihwohwo uzive kuti vakadzi vevanhu havatambi navo vanokupinza muna taisirewo. Okay. Friday mouya zviro zvicheneswe kuti mukadzi nemwana wadi wacheneswa. Okay, isimukaimba. Simukaimba.